Lord Ram, Zadanaga is the week. You will home. There are no Mugarano. No one will get all. We want to Deputy head Corona Hadaja and Lahas Kimama Sadalagajo. Deputy head I see the deputy head, no more of guys the moon as Charles. But I don't want to never I security because I am saying that I would. The one I was dropping down the Mukamu, Sisoma, they were so with Papa. Because I was saying, because one they are Carita, you.
Asigaramba kunyakunya kuchamba mutino wakuramba naone mori kutora upiko munogara zvakanaka tapedzerana tigare pasi corona sevia da datindiri kumhanya ndingadandoroderera nemuvaipo zvino vainozera zvinotibaba ko iwewe human resource money when you vakamupa mukati human resource money vakamupa wowe ari mukati handinyatsokuziva kuharare nevari kuharare naika asi corona ndikuona mamovimenti paita zvekufanana nekaduriwo ndiwaniona asi mukadzi pamusoro pake mukadzi asi haana murume auzivausee kuharareka wauzi achauzi konyati murume wekumasedzi nyati kunono nyati yatiwe murume murume nyati nomukatuyo munoshanda muoziumo vanogarei pasi ikoblawaewaeendezeblawa zvawanyati uri blawa ikoblawaewae kune murume nomukadzi varadivanoseveza ozieblawaeai ndikona mukadzi ipapapa andiri kuti anoshanda nanyati anoshanda nanyati hongu varimo munduku aripo hongu ndiyekuzvandinaye ndizakudetiaramba akabata ngoenangationai ndiye munhu vanobata mafaira endovanoita mafaira echiko chechiti ndokwatinotira petikeshi kunaika saka nyayakazvitukuru oyanayati kana chibva papamushandira kune chimwe chakaita sehotera chihotera ndokuenda nyati nomukadzi vanotorana 1 vachitazosatanisini 2 vakubvanewe 3 vanizivisa zvavabvanewe iwe zvino vane zvavakaita ndiri kuona ivhumai rakatorwa nomukadzi mutsvuku mukadzi mutsvuku ndopinda naro kunanyati ndokubva vagara zvino vakagara pasi mwamucherera kuti vakuti iwavo kuti kauranga kuwa motikari basa haitanifa matenge yakatopa izvi zvavana mota yakatopa oruno tati izvo zvavakatambudzwa vanhu vapiri karaya zvino vamucherera kuti wokubira munari munamwari utsange kwezuva rimwe asi zuva iaaaaoswera wakazvima orara vakadii mwari wokudenga anokuasira chiriti akasevyadhani erosemavhiri zvakanaka jehova zvakanaka nyaya yamabasa okuti pfuura wenaziri yakatanga bwere akapera asi vaingokokura vachiri kufonewa nokuti vakambotipa chimwe chisingakataitana namachaiatsirindo namachaina tsirindo chindechai handikachiti chinoshandakangabanei zvino zvavaikosokanadai masubcontractors munomuziva tindo ndakangomunzwa asi masubcontractors naika subcontract zvinovavaraka subcontract yomuziya anorevu saka ndakazvinogwa nourirawa wanozivisa tindo iri kumuona ndandimoona mwarare mwarare ndinokuti mwarare wakanyika
oyo bakwenda n'oweza dabula bakutebali mayi nokazayi mweyamuzene ati kana kaita mtsani ule usura wakatara musoshandisa kureva kwanogaga bibhezi ipapo Jehova Mwari anokuvira anokutserera nonzerwa ero sema asi kunyara mumba nomukadzi izvo zviri kuvhurira wosi Satani munokunyara henyu asi kungoti fambafamba Satani ero Mwari unokurenga ati mugare mumufaro asi uitai zvidika Rutira ukonge wakuyavuka mazuva ano kasoti zvokuti hama zvanotakatsengete asi zvatanga kudeka kwandipa kurona hapa tesi ndindirosenderama rokuti ndiorenda mezina zvakadaisi mukadzi anditi wakadzi wakati ati mukadzi akaorerewa kutogurira nokurumi pane mwadokuvatakupa wapamanotiwa ukati achireta kurira nokurura nokurumi asi vanhu vanogokutii uchizvitongesa uchitongesa chokwadi Mwari vabudire chose yuriasire hararama vanomusikana unoshanda anota bhukusi unoshanda upamba asi asina ari kwekwe iye mukwekwe anoshanda upamba zvanoshanda pamba iye hana murume unoratidza kuti munhu wakambororwa akadzimuka asi wakushanda ari basa rapai rapamba vanhu pandaona uchisvika ukazisa ukazina Jehovha usaroora munhu iyeye hausi kuzo mukadzi wako haasi munhu unoshanda basa remumba iye ukatonotetadambuko naye rona seadai wakaraoaa asi ungatizowetewa inatikukuwandira kudai erodeka nokuti sorarakadai Jehovha mukada iyeye mumba unoshanda mumba asi kuri kukwe ukatatarisa asi zvakadai zvisingakadinokuona kuti ndingakurora aunataurani naye asi wawachimuka iwai zoongero kumba dzakotakatatisa ndingatikude kutungamirwa kwayamusee kunoti iwo charoora mukadzi kuti wakamboona kurohwa akakuchinyirwa unomurume nobvararambwa asi ainge asiri pabasa ranomumba ainge asiri pabasa reti ndokutaura mwayamusee kana waita zvako zvazvako sigarabari mwayamusee kurona hapide vararanda kudaa mwana murokota banyowa uyu ndiko uyu uyu koko aminokamboinda vainda kuamiwe Maria sitarisa Maria imweyo dakuda itesenyumisana sizidi kudese yatwauda zakutomwaitambudzika paine Maria yoyona mwana asi Maria leyo sati yawo uyipa mweya musene atidadira ndakatakatenero vanomutuma kadi wavamuka muno ukadada Jehova
Usiyo familia zako imani zake zozosiana zakaunda banana kakanga yetu. Ndio tunaona baba kwa kauli. Tunaona siwa test. Sadaka. Ana mashine ya sorry. Karara kwa mashine. Mupale. Ndio. Oh. Mupale ndio ndio sijawa na ngoro pia. Wewe ndio tamuwa mbele kwa. Corona sasa ya ndani. Mugorobya. Yaino. Pasarama ni kuka. Azona atasalamari. Jaona munwangaji kukutaputazia wakavata. Nikakatomorobya kumumuzo kwa ndio mnana kwa rufuruza. Ana yeye alishuma mtuno. Chini ya lori. Takashuru ya dawa ndogo akamwondoka mwenda pia. Apitira zatipira. Hata mtazame. Taondoka. Ndakosei. Ukazia muruwa katabasa kama ndiye. Asiwaka asimwa. Kutibara gari protesta kama gari. Ndakana kamuru. Amen. Erota biki ni ala saita. You are cast. Ija ya kuja katika mgumbani. Guys, baby. Erota asali. Mungi na mjaka karanga. Munasije nilipota hii. Ai. Udeka kule. Sasa kika bad. Hiyo hii. Fikia katika kwa mambo na maduguru maji koko. Kule kama mungu mweruri. Kuburumani koko. Kuna mweruri. Zero. Huyu hata moja ula katoro tunataka jambo mwele. Huyu hata tunataka mwele mtu kwa sababu sio wote kwa mama hawa na fight. Hata ndio kwa sababu sio ndio mwele. Mumwe osimita. Sio wote kwa kitu. Hadi kuburumani mwele. Saka hiyo tena kichwa yao. Ndio Mungu anautiliza tabali sababu ya nyama yako ni Erotema yuri bekorenda nenda asebe ya ndani sadaka kajewo kudika kamwe iwa porofita chita musayo wote wanarudi nenda kama za ndani huyo andika warudi aturu bai Zaturu apita from the haja emene haji siwate kuti flower ya matanda ya flower ale kuti ya hizo kunombusu wakati ulipomuso ya kupitiri ukurana ngene Yesu atamma yaji soro ya waziba bidena wanaenda betina Lord the gram Bukazi hizo azibana mbeba chose kama mrofita. Ajidiga. Muyamutse alisayo kutoka kwa Mungu na tu. True with the force and the stamina. Tatana kama matwali kwa karapa. Ndio jamani. Ndio maana kurudia jamani. Mukagere. Sasa bani. Jawani krosa haja kama ni Dawana ngoja sasa tunataka solo setira. Ndio ndio dia kuchambaka. Pato wazi. Aidha ndio hizi. Siko tunataka kuona ni solo. Ndio kwa solo ya ndio kipato wazi. Simara pototo siri sato kwa mwaida pokoke wote. Ajisia wao wanaliwa kwa hivi. Asicha. Kuti watu kama kila mmoja mbele solo yao. Sharaba. Ndio zinje zali. Sai short. Sai kama muone. Nikakose kama mtu wako kwa sikate bana ndio wakaka. Ani msifu. Amen. Eshma right. Kotasie we the bind arakumine.
Your test adarama arakia je. Nyande kuti iwe porugara nemwa garapana papa inwa inwa zori pa nditarisire pa side up tione mai kwa kwa mungu ndatachiye roma varipo sino ndokuti achengeze nona kwanga munhu wangati vazviya wabako kunona wamukati ikadzima kurati vanokuti achiyere zvino dambudziko rokudai vanotoka kumatapisari vasara kudenga kwandire Juritas imu kadzokwaiwere zokuita nezvizvi libakada beni ai jokadoko Bado ano bai moto singa dokuti mazara nayo munotazala makaporo chawo mnyona mwana mwana ni mutenga ajaza atiyo mtenuri divere ai Jino Adeyo, nito sa daw ba ukiwa wakakuza ya magazi uko takadala za kutoka naita akatao za bwana sino yo bwana cha hizo kuti bali kunde genda na watu wa kuzoja sana sino no ndipo iwe mtaya iwe andika ndo kazi wako kule bataya uteuriwa Munoza sebe de kakakeza mujanja mbele mnaomba kugereza iwe muri yako yose no balwa fai bamsaba yokutwele ngongana kakakeza rucha chama mseo marana mbaso mononi muafa zaza go bagarai po terose Dakaona muda, iwo muda we musaba kana kibanga ya shimu musaba ya rupa bai doktora shokoro bari ko kene ndo ko shokoro bari ripo ndo acha baya baba kila mmoja baba ni ngozi kudema kwa dali na mkudi Bagi mereka yang ada di dalam bana, adita. Karena di mutan yang mana budi, adita. Mulai mungkin kalau bagi lagi, coba baca bana. Pero tak sama jual ini. Loti di gambar. Apa buat saya gambar? Beres. Saya buat saya gambar. Hey, true with the devotion of the Sandara. Lord, it is inside. But I saw the Away of Time. Again, a cigar. Nai Muhammad Julia Sara Pereira Iwe Kari pati di ndoku Pati di lagi Pati di Kumusha Oh Zoida Dawana kuti pani nguva yakatorwa vakuvacha mumakwenzi nokuyana nokuserwa nokusorwa asi vanhu vakulati muchipatara katalokamunda vanhu vakakurotisiraii osinatirika Mweya mutele kona hapeji. Pano
asili kuroba kwa watu katika wili tunaona kwa huyu anaitwa gaza ikaona kwa yeye kipaji kitabu na mafuta dikachelele na kitaka na kutoka mweyamule na kwadi simbo tsani ya bulili kuti mwana okenga abati through with the sabara what drama you are papa ndio okenga wole kwa sababu yeye tumwende kwa sababu siku ile ndio pale pale oh ndio na wewe somoita tola mzali ambaye itaje sowele muri mazwa mukumbile kio tunani kuna mali ndika ipapa kwa madreda haikubali ngomo haikubali kwa leo chini wakati kwa basi unaona sikaji je kana zile kwa jamaa no alipitwa maji hivi Nagato kwa mkazi mtema sana wewe kwa baba ali mshoro ile jato jinenge kino ndo mtara sio ndo mtara bali kita sio kita ndo baba ndo kipapa kunzune asiku ya mutera mutero we sema muri ndika kana baada wewe muri mnoke wewe aliingie muri ndika Ozo kese na mbele ya mama yake akata. Kuna mama ndo akaleta. Ipapa ngoja kwa ana hasira. Atijika. Ndio barabara erotest. Jagari kwa watu kufikiri bariki kwa operation za. Ukaanza kwa magari. Na kazi za kila mtu. Baada ya kueleza zazi wa pesa banashi mno. Ndio watu wanakuwa na barabara. Kuzaidi hapo. Abrelu ini Muradi Jai Wira Mashingo Problem Paswa Bishop Abraham Budege Never Mabali Pana Vidi Kutoka Chamayago Muradi Vidi Semoga Protokol Madhavan Sumgreo Mai mati Sumgreo Siga No Yadane Muradi Vidi Wawa Muradi Protokol Madhavan Maya Nuru Yada Nuru Muradi Mayako Iriku Blawai Nuru Mati Yo Iriki Tezo Iriki Tezo Wapaya baba mako Rubuti Rubuti Warubutia Baba Dana Mkatwaki Warubutia Rubutia Ngoro Mayoyo Oh Nakachai Moshi Yes Panya Juda Panya Bodir Bakwai Poni Juda Ini Mari Mukasi Kwibi Yoloni Mari Anuchi wa voice ya gari phone Wati Tibira Mari Nagari Murodi na utore Ukata una Mari Kana kwere tano kupa Kata kwere Mutunani Kana mapisana Kawa kanayo Asmali yako Why don't you come to Maria? What did you and the Patamonia? What is Ustaita? You do a good year. Yaki, Nimai, Juda. What is the Paulo ya Paulo wanagabana watatu akiwa kwa Farao. Waili ni Mateo. Kujibidia sorry. Kwa sika hadi kutowe tino na mata. Tabala jubutie ulile rapa. Waro kukuja ya kwa haramu ya mute leo kukuja simba. Hadi hadi uliaye. Wazafika.
yokuthi wewe uphiwe wanechinhambe chakadiko kuna mwari vari muharari adazazaka sakaramba mandika karakapasi amborota maziva yaziva kamwe yamutere pavaroti vavo vari majerere edavaroti vakukatimanya kuchirayiro chevanhu nekuti avavavaiva vakusazivavaroti maitaiungani vachiva tu kumajerere vaita mabhatini maviri evaroti vavaroti vari kutsigira vafundi nevavanonavo vari pamusoro vachiporofita nyama Nika, Marwa Brahma, Lagana Kanika, Tiara Hosana, Lagana Kishi, Marwa Brahma, Nika, Waziraka, Tiara Upo, Maturva, Sakayana, Mativere, Adukana Navarosi, Wadiva, Yame, Chuta, Baruka, Chai. Savari varuti kose purota andiri kuzvona asi uri kuzvona uchikira uri hako uno unotamira mabhishopu akataura akapopora akaita kumuda andire amen chuda zvino vakatoratora zvotaurwa kuti zvakanaka chitedza varuti vako kana wawana mukana kuenda kusowe uchaona wakateuka mabashando nemadhimoni chaiwo chaiwo vandoka asi kuti ngazviwapata pari zvakanaka sowe vakaenda muprofita rawakohosai yakanurwa pano nekuti mikai mwara waabhurahama vari kutangazana nokuti vanyawati kutekibhabu vakakushungurudza unotoka zvakadaro ikaivajoine ndoaaikushapananyaka wabva kuno unototeura mukadzi wako nedenda remakumbo yakuita juda nekuvhunduka kana vakati kuvhumuka usiku asi kuvhumuka anaaaaatopindamba apapaavajikiri unomuteura zvezvazvaizvi zvakakanurwa asi itandavaroti vako kusoaada kuzvavatanga yokuda kurwa garako nopinda mari zvakanaka mikani mai matini mai imi wanaifaro mukuru nhasi pamabasirwa tiri kuzasuko pakudzamamurikana sasa inoti satani pabasa ramwari satani angachizerera munezvakaita asi mukadzi angaita mukurumira kudai kusavadhurisei tisivadhuri tiripo vangavakurwirasa vanotochimamuru uye ashorejizve zvadaro juda satani akakutanga kwevemaka wokunekumvura pambapei vavada kuviswa nemheni asi vavada kunotsvanga kune mumwe murume asinanga ari kwepamuru asi asakaka nemukadzi achimugoni dzokerai henyu shabuka mwero wakanova zvachose mai matini pambapei vacharomheni vanuzamai asi pane mukadzi akambouya kumba kwenyu mai akataura zvitoma chaizvo juda muridire mai inoshadzimwe musatya basa rabati muromamasaka musatya asi endaiosoro muri woga mombozvipa yakati kuzorora kuenda kuti unokusara kuti ndibatanya kutorwa nekuti vamwari vachoraraswa pamamuri aziswa havatori avanomueresesai pabata basa ramari avarimwechete avanambozibaia papamusanyu wokunoteura chikuruhenje kuti mwari wezvakasipa pamandii mara nokuchengetai vanoda kuiravesa vasinaya garai pano izvo mapu asivanoda kuteura vanoza makumbo vane zvirwere zvemakumbo vanoza makumbo kungobata kudai dai woshe vanza bishop
My Bishop Wonderful. Motor Tangira, our one country. Show our Senhor.
Afrika yetu. Haleluya. Mungati sunumuka yenyu kerekezwa rasi yapera. Afrika yetu. Amen. Mama Teresa anashaenda imani limulibira kamwe magiri njema. Vanwa chambari kune majeshi vanga chitata kugaza kumechiti na wana kwenye magiri njema. Beba